President of the Republic of Zambia vakaenda Hichilema wobatikana aiwa nekuabhisiwa kana kumatambudziko anosangana nevanhu veopposition mumamember countries achipere mushe muzora nhasi tazonyatso kuona akaenda Hichilema akanyatso kusurikana saribina mashoko ataura aiwa anyatso kushoka vanhu kuti vasubscribe like otina on the bell icon tipinda pahendo pake akaenda Hichilema anoposta picture rake aiwa akasurikana anyatsoratidza kubatikana anobva apinda pahendo pake onyora achiti we in Zambia are saddened by the attempted assassination of the former President Donald Trump. Extremism, anarchy, criminality, and lawlessness have no place in any society. The rest of us in the world join the United States of America to condemn this criminal act and to learn lessons for the future. We wish former President Trump a quick and full recovery. Akaenda Hichilema, President of Republic of Zambia. Ndomashoko antagwana akaenda Hichilema achachiti aiwa ndinobetsera aiwa vanhu ku-USA kuti tikondeme kuabhiso kwa former president we-USA avo vakaitwa attempted arrest iyo inonzi assassination. Anouya achiexpressa aiwa mashoko ake achiti aiwa zvinofanira kupera, vanhu vanofanira kuva nemarights, vanofanira kusununguka sezvo vanenge vachida. Tivotudzira mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko avo pena comment section medu, saka no subscribe, kulike, ochete utina on the bell icon.